Eyo TIPE Tirove BHUCHO VYBZ Eyo Clash Ichi ndicho chibadminder chiya chinonzi BHUCHO VYBZ Eyo DJ Tinto When me say ba tachuni zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why badminder ndakadziya msoro sandibate ndinokutinda msoro uri mboko nai mbiti nai uri maini unenge zvosvai saka dzika mai batanai svika maitanai hamuti kwanise ndina TIPE tirove mabhururu 3 seconds fox lechindau kana give me zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why ndikuda kukuratidza iri pachibadminder ndoda kuratidza paketi susu zvatinoita tisu tine style and pattern hauti kwanise tine kigi mugagani tiri kumberi tiri kumhanya kunge fashani usandibate uri mwana wasatani jiwaxi watipe mabombo klati havatibate chiro wakawanza maprati zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why badminder ndakadziya msoro sandibate ndinokutinda msoro uri mboko nai mbiti nai uri maini unenge zvosvai saka dzika mai batanai svika maitanai hamuti kwanise ndina TIPE tirove mabhururu 3 seconds fox lechindau kana give me zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why zvakumberi ndikuseri kwekuseri sandibate badminder ndinodinda msoro why ndikuda kukuratidza iri pachibadminder ndoda kuratidza paketi susu zvatinoita tisu tine style and pattern hauti kwanise tine kigi mugagani tiri kumberi tiri kumhanya kunge fashani usandibate uri mwana wasatani jiwaxi watipe mabombo klati havatibate chiro wakawanza maprati